So I was talking of some of the things that I found in research, which may support women in evangelism, not in teaching. So I found there might be a difference between teaching and evangelism, because the John 20 verse 17 can be used to justify that Mary Magdalene was the first evangelist of the new covenant, whereby she was sent by Jesus to instruct the men of the resurrection of Jesus Christ. So that is evangelism. Yokutoti Jesu akusisina kubwira amuka and murukuzona. So that John 20 verse 17, if we may look at it, if we may read it, it says a lot about women into evangelism. There is also John 4 verse 28 of the woman at the well. Jesu nemukadzi muSamaria vari pasime, mukadzi anobva ipapo onoparidza kuguta nezvaJesu. So that was evangelism akaita mukadzi wepasime. So we might also look at ladies or women in the ministry. There was Deborah, there was Judah, Anna, Anzivana, Philip, the 4 daughters of Philip. So Ameno Mkoma last one, can you help us there? Because Deborah was a prophetess of God, a very renowned prophetess of God. So Amen. But thank you. Are you saying discipleship to men? Thank you, brother Robafazo. Thank you. So, brother Laston Chirinda Murukunzi mimi murufara kuti munzwise kana shoko chiti my disciples. Don't ever think kuti it's only being limited ku men only. Both disciples rikura kuti mudzidzi munanodzidza kuna Kristu is a disciple. Saka don't ever say kuti disciple is only for men. Ndo zvavari kutaura izvozvo. Vakati kana takutaura nyaya yeevangelism inotangira pakutoti Mary Magdalene nyaya yakatoti yekutoudza vanhu kuti Jesu haasisi munhingirikiri mubwiro. It's an evangelism yakatoitwa ipapo. Mukadzi patsime asangana naJesu achichera mvura, paakazotaura aprofitirwa naJesu ari patsime, paakazonzi iwe hauna murume mumwe chete wataura chokwadi, ndobva mukadzi atenda kuti uyu munhu zvaari kuita zveshuwa mwanakomana womunhu. Ndokubva amhanya muguta akanoudza vanhu. Ari kunzi akabva amhanya muguta akanoudza vanhu nezvanga asangana nazvo patsime. That was an evangelism kana kuti preaching yakaitwa nemukadzi. Saka muri kunzi brother Laston, sei muri kuzongosarira pangoti mimi this is only evangelism atendeka nevakadzi, but tine vamwe vakadzi vakatoita evangelism mushoko raMwari. Saka sei muri kuzoti mimi nhasi atitendere evangelism? Isu tine vamwe vakadzi vakaita evangelism. Plus brother Laston Mamanzi siyanai nenyaya yekuti kana tichitaura nyaya yediscipleship tingotaura nyaya yekuti varume chete. Tingotaura nyaya yekuti varume chete. Ndo patiri apa. So that was the brother Robafazo saying this. But anyways, let me just take back you to Bella again. Okay, thank you. Okay. Since it was a guy, let me just give it to Kelly. Kudzai Kelly. Kudzi, I see you raising your hand. Since pataba utara murume, sayadaba upa kudzi kutombotaura. Unmute your mic, Kudzi. Okay, nyandiri kuinzwa. Pandiri kupesana hangu ini ndiri kuaffirmative side, ndiri kutendera kuti ndotendana nazvo kuti mukadzi anofana kupiwa mukana wekuti aparidze. Anofana kumira achiparidza. So pana uya taura mukoma Laston yekutaura kuti hanzi pakuvamba kwechipostori pakanga pasina mukadzi. Zvakangoma. But regai ndimbotaura pana uyanga achitaura yavapa pavhesi ya1 Timothy 2 verse, I don't know kuti verse chi, but yavapezvezvi. I think nyaya iri kungotaurwa apa yekunzi mukadzi ngadzidze nekunyarara inyaya yekungove submissive. Haisi nyaya yekunzi
tiri kumurwa kunzi hatifani kunge tichimira tichiparidza. Pakanzi munhu ngaanyarare, inyaya yekumaintaina peace. Handifunge kuti iri kubata kunhau dzekuparidza, inyaya yekumaintaina peace. Saka ini hangu ipapo ndiri kupesana napo. Ini ndiri kukumbira kuti handisi kuda kuti vape maconclusions avo pakutaura kuti nekuda kwekuti pakanga pasina mukadzi pamapostora pakuvamba kwechipostora ichi. Saka nezvozvo zvinoongorora kuti hatingazotendere mukadzi achinzi aparidze. Ipapo handisi kuwirirana napo. Ini ndiri kuda kuti vandiratidze magwaro. Ini ndiri kuda zvinhu zvinosapotwa nemagwaro iri kutaura kuti mukadzi hafanire kunge achiparidza. Mukadzi hafanire kunge achiparidza. Ipapo ndopa kuti vanyanyo kundipawo mavhesi. Takafamba takadaro ndofunga kuti zvinofamba. Thank you, Sister Kudzi. Thank you. So Sister Kudzi is actually saying kuti mimi brother last parutaurwa nyaya Timothy yamakota iyo yekutaurwa kunzi varikufanira kuti vagare vanyarare madzimai pachechi. Sister Kudzi is saying kuti no, inyaya yesubmissive kunzi varikufanira kuva submissive kuchechi, noti kuti varege kuparidza. Hapasi kunzi varege kuparidza, but inyaya yekunzi iri kududzira kuti they must just be submissive just for order's sake. Nekuti kana makuti mimi women should remain silent zvokuti munhu iye hafanira kutomboimba, hafanira kutomboparidza, hafanira kutombotaura, hafanira kutomboprofita, ndozvoreva silent. Saka kana makuti imimi muri kushandisa tsamba iyoyo kuti women should not preach on that tsamba, no, muri kuidudzira zvinhu brother last one. Imimi pari kutaurwa nyaya yesubmission chete. This is brother last one, this is Sister Kudzi vari kuemphasize the point no, tsamba iyo maidodzera zvine pasiripo brother last one. Okay, now this was a lady who was Sister Kudzi. Let me just hand over to Ernest Gushure. I see your hand is up. Kudzi, let me just hand over to another guy, Ernest Gushure. I think Ernest Gushure. I can give you 2 minutes. All right. Square. Imini ndiri kutsigirana namukoma last one pakuti kana tiri pachechi handifungi kuti ndipo patinenge tichiparidza. Kunoparidzwa kuma outskirts kwatinogara. Kana tiri pachechi tinenge tiri inenge iri teaching. There's a difference between teaching and preaching. So vakadzi vanotenderwa kupreacha. Vakadzi vanotenderwa kupreacha, not paungano. Kana tava paungano, varume ndo pavanenge vakuita teaching kune vanhu vakareceiva Jesus Christ. Ameno kuti muri kundibatawo here baba. Okay. So po ndo paitaura papa kuti vakadzi ngavadzidze kunyarara. Hazvina kunzi vakadzi ngavanyarare pakuimba. Vakadzi vakanzi ngavanyarare patichi. Please unmute your mics. Please, when you are not speaking, please mute your mics. So yekuda yekukrasha kuti vakadzi vakanzi vapreacha. Vakadzi vanototenderwa kupreacha. Kwaanogara ndo kwaanofanira kunge vachipreacha, vachiparidza shoko raMwari kuti vanhu vatendeuke. Not pachechi. Pachechi pane pakuitwa teaching nekuti vanhu vakatogamuchira vakatorisiva Jesus Christ. Saka inenge ya teaching iyoyo ndoyo vanonzi napo havafaniri kunge vachipinda, vanofanira kunge vakanyarara. Amen. Thank you, Brother Ernest. Thank you. So, Brother Ernest is on non-affirmative side. Ina Brother Laston kuti Kudzi mimi zvamuri kutaura Kudzi, Sister Kudzi, pachechi kana tichitaura nyaya yekuti kuparidza, vakadzi ngavaparidzirwawo kumaguta kwavanoraramira uko, noti pachechi. Nekuti pachechi tinenge takudzidzisa vanhu vakauya kuna Kristu kudhara vakatendeuka. Saka those people tinenge takuvadzidzisa pachechi. Saka teaching ndo yamarambidzwa vakadzi, ndiyo teaching haisi yenyu. Ndio zotaura na brother Gushure panapo kuti preaching, yes, do it kwamunoswera muri kumabasa nekunyika kwamunenge muri. But kana tava pachechi taungana, tiri kuti dzese ihove dzaamudhishi dzakuda kutichwa
saka iyoyo teaching ndiyo kurambwa napo kuti imi don't teach kana titara nyaya yekuti imwe should remain silent asitara nyaya yekuprofita bakana kuimba titara nyaya yekudzidzisa yekuticha pamberi pevarume ndo I think this is what brother Gushure is saying. Okay, for now let me just hand it over to Dr. Tafadzwa Richard. Guys, just 2 minutes only was on the Kawanda. Just 2 minutes to go share padiki. Over to you, Dr. Tafadzwa Richard. Manheru nyaya iri kutaurwa iri kundotinakidzwa zvangu, but mubvunzo ndingori nemubvunzo wangu wandida kuzongoti pathose vari kunyanyodhibheta vachitipa ruzivo rweshoko ka vagonyanyotarisana nayo. Mubvunzo wekutanga wandinayo, Pauro ari kutaura achiti asi handitenderi. The statement rekuti handitenderi iro pachoro rega ari kubvira kutoti iye ega Pauro haasi kutendera mukadzi kuti aite sei, vakadzi kuti vaparidze. Ko Kristu anoti kudii? Saka ndo mumwe mubvunzo wandiri kubvunza. And also pane nyaya yekuti yambotaurwa zvekare mamanje yekuti there is a difference between preaching and teaching. Handitika preaching, there is a certain gospel that is supposed to be proclaimed to people. Ndor ratinoti the gospel of the kingdom of God. And then kana tautaura nyaya dzeteaching, tiri kufanira kutaura nyaya dzekudzidzisa nzira dzani dzaKristu. Saka vhesi yambotaurwa futi naSisi Bhela yekuti hakusisina muJudha, hakusisina muGiriki, hakusisina muSamaria, mukadzi kana murume, tese tango chinhu chimwe chete muna Kristu Jesu. Kozi Mwari vakatitarisa pano panyika vari kuona chinhu chimwe chete, kuti ava ndivana vangu ava kana tiri muna Kristu. Handitika endeka yatinotunga no sometimes ka ndepekuti pasangana vaviri Mwari vanenge vatomunhu wechitatu. Saka kwese tinogona kupinda hanzi this gospel should be proclaimed to all the nations as his testimony, then the end shall come. Saka anodetermina kutoti shoko rifambe kwese ndeava vatenda muna Kristu Jesu. Saka kunyange vasikana vachona kana kuti vakadzi vachona vakatenda muna Kristu Jesu, vakatanga kushingaira sezvinodiwa naMwari vachipisa mumweya, vanogona kutoreceiva a certain revelation yekuti vakaparidzira kunyange chidhakwa chiri kubhawa, chidhakwa chinogona kutendoka. Saka tinofanira kubata kuti Pauro paataura kutoti handitendere, iye pachezvake haasi kutendera, akanga achizvitaura kune a certain group of people. Tinofanira kutsvaga kuti what was the secret behind kuti azosvika kutaura pakuti handitendere. Nekuti kumashure kwanotombotaura mashoko ekuti ndinokudzai kuti handisirini asi ndishe. Pane paanozotaura futi kuti ndinokudzai izvi havasi ishe asi ndini, which means kuti pane a certain group of people raito implementa a certain message nekuda kutoti avastada aona zviri kuitika aizotaura something. Saka tinofanira kukwanisa kupa differentiator, but inini ndiri kuside rekuti vakadzi vanofanira kuita sei kupreacha, because the preaching is determined by us. It doesn't matter kuti uri mukadzi kana murume, because shoko iri kufanira kusvika kumadzi ose, not muchechi chete. Because muna Kristu hamuna madenomination, hamusisina mukadzi, hamusisina murume, hakusisina AFC, hakusisina yatinoti SDA. Tese tiri chinhu chimwe chete muna Kristu Jesu. Saka message iri kufanira kusvika kumarudzi ese. Saka ndida kuti tipapatsanure pekuti Pauro paari kuti handisi kutendera mukadzi, ari kutaura ku certain group of people. Say ati handisi kutendera because Thank you, Doctor. Thank you, Doc. Thank you. So, before I think now I want to hand it back to last one, because I think most of the people they were saying on non-affirmative side, on affirmative side. Okay. So, brother, last one, Doctor now is saying, tsamba ya mapara kuna Timothy Paul asini na nditendere. Hanzi na Doctor, imimi brother last time mfara kuti munzibise context yenyaya kuti kana kuti aripo akuti inini pane dzimwe tsamba dzaisanyora achizvi personalizer iye, but in this case akuzvi personalizer akuti inini, which means haisi message baya Mwari asi imessage yake iye yaari kuproclaima kuti inini handitendere nekuda kwema reasons ake iye aona for a certain
a group. Saka ndo pari kunzi sasa imi munofanira kupanzwise ipapo pakadaro. Asi vari kuti chinhu chinonzi revelation hachine nekuti chinowira pamukadzi here kana pamurume. Revelation inogona kungowira pamukadzi. Kana yavira pamukadzi akangotenda kuna Jesu Kristu, anofanira kuti aparidze, anofanira kuti apreache nekuti yawira pamukadzi. Now I'm going to hand over before I give it to Jiga. Jiga, or you'll be next. I just wanna take it back to Brother Laston to say something. Brother Laston, here's the mic. Hey, pakupisa pa. Asina faro kuti mukoma Enes wari wokuside kwangu at least. All right, ndoda kuti ndingokurumidze kupindura pane mibvunzo kana kuti mapoints araiswa. Firstly nsandakanganwa pari kutaura namukoma Nado pekuti po ane zvimwe zvaakanyora ari ari kutaura then kozoita zvimwe zvaakanyora kuri kuti ndimwari ari kutaura. Ipapo pari tricky and it's very dangerous. Sendiri kuti zviri dangerous because kana zvanzi zviri zvapo then we don't need it in the Bible because nedzapfungwa dzapo. As far as the Bible is concerned, tikaverenga Romans 15 pavhesi 4 inoti shoko rese rakafemerwa naMwari. Hapana pakanyorwa po achinyora sekunge zvese zvakatonyorwa zvakanga zvafemerwa naMwari. Saka whatever was written, as long zviri muBible hazvisiri necessary, hazvimo, but zviri necessary zvirimo. Then there is a point futi iri kutaurwa pamusoro, yataurwa namukoma Muropa vachitaura pamusoro pevhangeri kuti vhangeri rikangoita revarume chete. Are we not limiting ourselves or because rufanira kuenda kumgumo wenyika? My response to that would be kuparidzwa kwevhangeri according to Romans 10 pavhesi 17 kuti kutenda kunouya nekunzwa neshoko raMwari. Wangatende sei kana kusina anoparidza? Angagoparidza sei anoparidza wacho kana asina kutumwa? So kudzidzisa kana kuti atiri kuti teaching, I think by preaching we can agree kuti vakadzi they can preach. Sevambotaura vachiti Mary akapreacha. Kupreacha kungotaura the good news about Jesus Christ sezvakaita Mary. I agree kuti women can preach, but pekuti teach ndo pandiri kuti they can't teach pachurch. So pandandiri kutaura my point yanga iri pakuti teaching it's a ministry kana kuti unotoita kuitwa called to be a teacher. Havasi vese, because point yanga iri kubuda namukoma Ropa hanzisira ndaita inenge yekuti kana munhu atenda kushoko raMwari atomudzidzi waJesu. Kana munhu atenda kushoko raMwari, yes, a follower of Christ, but not everyone is a teacher. Just like kuti kana munhu atenda kuna Jesu, it doesn't mean kuti everyone wato prophet kana kuti wato apostle. If you read the Ephesians 4 pavhesi 11, pane 5 maboka akatarwa: vapostora, vavhangeri, vadzidzisi, mapasta, what's the fifth one? I will think of the fifth one. But those 5 ndoyekuti munhu anoitwa called, sekuti you can be called to be an apostle, you can be called to be a prophet, you can be called to be a pastor or a teacher, something like that. So what I'm saying is already the word of God literally limited. If it's going to be done by calling, it means good one was called our like in handisi prophet. Even ndikatenda mushoko raMwari zvakadii handibva ndaita prophet nekuti ndatenda kushoko raMwari. Saka ndo zvandikutaura kuti kana Mwari akasarudza kuti varume ndo vari kuita maapostles, it doesn't mean kuti ravhara limita. Ameno kana point yanga yabuda zvakanaka on that point. Then the other point yaraiswa or yandikuda kuraisa inini kuno vari kupindura vachionesa kuti no, kana tiri paimba yaMwari kana kuti kana tiri mumweya, vakadzi hazvina basa kuti uri mukadzi here kana kuti uri murume. Tinofanirwa kuita kuparidza tiri mumweya, tichinamata Mwari tiri mumweya. Ini ndoda kuti tiende pana yandandiri kuenda iri kuna Timothy. Tikaenda pana 1 Timothy 3 iri kutaura pamusoro pemaqualities or maqualifications emaoverseer neemadhikoni. Ndoda kungobata 1 verse ndonzwawo vari kuti hazvina basa zvegender. Ndonoti ipapo vanopadudzira sei sezvanambotaura pakutanga. Pari kunzi pamaqualifications emadhikons pari kunzi likewise pana 1 Timothy 3 pavhesi 11, likewise their wives must be reverent, not slanders. What my wives emadhikons
already ibasa dhikoni ibasa kana kuti maroles ari kuitwa muchechi but ari kutonzi ndeyevarume kuti murume ndiye ari kuita dhikoni pari kunzi their wives hazvitoti papinde mukadzi hazvitoti bishop aite mukadzi according to the word because 1 Timothy 3 pavhesi ya3 this is faithful saying if a man desires a position of bishop he desired a good work a bishop must be blameless a husband of one wife saka ndizoti vari kuti hazvina basa kana kuti marosa aya anogona kuzochita pari kunzi a bishop must be a husband of one wife ndinoti ipapo wapadudziro kuti zvinozoita kuti tichinje kuti a bishop kana amukadzi toti must have one husband iro bhaibheri ranyora kuti a bishop must be a man anotya mwari a blameless man not a believer then pobva panzi he must be a man of one wife not one husband ameno ipapapo wakapapindura sorry nekutora Thank you, Brother Laston. So Brother Laston is the one of our podium debate. So he's actually saying, non-affirmative side, which no, you guys tambaza kukota muchitara kuti po aiti inini handitendere kuti mukadzi aparidze kandi mukadzi atiche zvamuri kuti imimi ndipo hashi mwari. Brother Laston wabva wati imimi kana maakuti ndipo hashi mwari saka hazvikwalifaye kunge zviri mubhaibheri shoko ramwari kana ariyepo ari kuzvitaura hazvichakwalifaye kuti zve zviri mushoko ramwari nekuti as long kana zvakapersonalizwa zviri zvapo chete zvisinei namwari hazvikwalifaye kunge zvakanyorwa uye hazvikwalifaye kunge tichizvidzidza saka musati panzi ai mumati ndipo ari kutaura asi inenge tori message inobva kuna mwari ndo one other issue yataurwa naBrother Laston ndo vakazotsanangura nyaya yekuti parikutaurwa zvokunzi mabhishop kuti mutariri ari kufanira kunge ari mudzimai mumwe chete ari kufanira kunge ari murume mumudzimai mumwe chete ipapo muri kuzopadudzirawo sei ipapo mukadzi zvingaite here kuti izochinja tizoti mukadzi anofanira kunge ari mukadzi ari murume mumwe chete muri kupadudzirawo sei ko vanhu vari kuaffirmative side that is that is Brother Laston vari kutaura izvi. Okay, let me just go back a bit to our chat box. So our chat box pari kunzi there is a time when Paul paitosaluta evangelism. Remember nyaya yedu iri pakuti vakadzi vanotenderwa here kuparidza oro evangelism. There is on our chat box there is pane pari kutonzi Paul ane nguva yaakatombosaluta kuna Junior a lady akatosalutwa na Paul for his evangelism for her evangelism kuna Romans 16 verse 7 ari kunzi akatosalutwa kunzi ari kugona basa rekuevangelism uye Yudia naSindike vakatombotaurwa nezvavo na Paul vachinzi vakatendeka pabasa rangu vakamira nesimba pazvinhu zvaMwari which is Philippians 4 verse 2 to 3. Saka ndo zviri muchat box redu. Then pane pataurwa muchat box pakanzi basa iro rikunzi rekutarira taurwa naBrother Laston here. Rikunzi rekutarira taurwa. It was only mainly focusing on leadership people wati kutungamira vanhu. Zvamataurwa Brother Laston mukati mimi a bishop must be a man of one wife. Zvakanzi kwete Brother Laston makota tsamba zvisiri izvo. Apa pataurwa basa rekutariri. But basa iri it's only mainly focusing on leadership. Kureva kuti kutungamirira vanhu. Hapasi kutaurwa zvekupreacha the word. Hapasi kutaura zvekupreacha the word or teaching the word. So mataurwa ari kuita. So leadership wo zvayo hazvirevi kuti munhu haachatenderwa kuparidza nekuti mati bishop anofanira kunge ari mukadzi mumwe chete. That is our chat box. Okay, now I'm just heading over to Jiga. He was raising his hand. I think it's been long. Jiga Magadzire, over to you. You can unmute. Okay, thank you so much for this opportunity, and it's quite a good study. Yamati Gira. My contribution yangu kuna mkoma Laston ndekuti magwaro ese kana tichimavhura kubva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa tinofanira kunyanya kutsvaga kuti Kristo
ari kukudzwa papi. Tsamba iyi inoita kuti umwe naumwe asare achikudza Kristu here, kana kuti inokwanisa kuita kuti umwe naumwe aone asingadiwi kana asingakosheswi naKristu. Iye Kristu achiti akauya kunofira ani nani anotenda maari. Zvichireva izvo kuti nezuva rekupedzisira munhu ega ega ane basa rake raakatarisirwa kuti raanofanira kunge akaita, rinopupura kuti Kristu Jesu ndiye mambo, richazenge rakunzverwa nemoto. Saka munoona kuti tikatarisa tsamba inotaura Pauro achiudza mabelievers anga ari paEfeso, issue yanga iripo kana kuti the main emphasis Paul was actually trying to tell one paEfeso was to encourage women to learn. Nekuti mukatarisa the history, just because of time, I will just summarize. Mukatarisa the history of of women by Jewish men kunguva yese iyoyoka, panga pasina nhau yekunyanya kudzidza kazhinji yakange iri muvakadzi. Saka Paul now came trying to now encourage women to learn. But ukaverenga tsamba inenge ichiratidza kuti women are to do so, literally they are to learn quietly with all submissiveness. The word quietly does not mean that women are to never utter a word when the church gathers for worship, because this would actually completely contradict with what Paul says in 1 Corinthians chapter 11, when he tells the women how to pray and prophesy in church. So which simply means his assumption is that they will pray and prophesy, which means they are also to speak during church services. So the word term quietly in the verse 11 is similar to the term quiet in verse 2, but quietly it was to say kuti kana vachidzidziswa, they are not to mama kana to interject, asi vanofanira kuti vadzidze vane runyararo ruri mavari, vasina kupikisa kana kushimuka kana kuda kuzvikudza, asi vadzidze vachinzwisa kuti ivo vari pasi pevarume vavo sevarume vavo variwo pasi paKristu. But ukaona, if you go back now to the definition of the word preaching kana kuti teaching in biblical terms, you would find that preaching is just a delivery of a sermon. Munhu akatongouya pamberi pevanhu akati hamadikani Mwari akanaka, zvandakaitirwa naMwari marimwe zuro zvinoshamisa, that is preaching on its own, because you have actually testified that Jesus Christ is the Lord. So it simply means kuti kana imimi tikati susu vakadzi havabvumidzwi kunzi vaparidze kana kuti vadzidzise, asi muchivatendera imimi kuti vasimuke vachiprofita, kuti panguva yatanga tichinamata ndanzi nemweya, imimi mutungamiriri, imimi munofanira kusiya izvi neizvi mutsvage Kristu. That simply means we are now actually prophets. There's preaching in prophet. Pawakadzi pese po pangari kuedza kungonesa kuti vakadzi vanyanye kuzvininipisa, kunyange vakange vanzwisisa vasapikise kana kuzvisa pamusoro pevarume vavo. Thank you, brother Jiga. Thank you so much. So brother Laston, brother Jiga, uri kuti brother Laston muri kududzira magwaro zvisirizvo. Brother Laston, imi muri kunzi kana varume tsamba yamatanga kuvhura nayo, imi muri kunzi tsamba iyoyo munofanira kuti muidzidze zvakare nekuti mukududza pasi. Kana zviri kutaurwa kunzi varume vakadzi varofanira kuti vanyarare pachechi, hapasi kutaurwa nyaya yekuti vasataure anything, nekuti kana kuti mimi tsamba yokureva kuti vakadzi ngavanyarare, ngavarege kudzidzisa, ngavarege kuita anything, yaakupikisa yekuna vaKorinto Paul achitaura kuti vakadzi kana vachinge vachiprofita zvinonyadzisa musoro yavo, kana vachinge vasina kusunga madhuku, kana kuti vasina kufukidza musoro yavo zvinovanyadzisa, kana vachinge vachiprofita vakashama musoro yavo vasina kufukidzwa. Saka kana makutaura kuti kunyarara kwokutaurwa kwa ndiko kutaura kwokuti iwo havafaniri kutaura anything, kureva kuti Paul tsamba dzake dzinenge dzakukontradicta.
but tsamba yakuna Timotiyo brother Jiga vari kuzama kutsanangura kuti iri kunzi inyaya yekuti ngavanyarare kana vachidzidziswa. They must be submissive kana vari panguva yekudzidziswa kuti vadzidze nekunyarara vasingapikise vasingabhonge asi vane kunyara vane kuzvidzora kureva kuti vachiningirikina vachizvisubmita being submissive kana vachinge vachidzidziswa ndo nyaya yaitaurwa apa kwete kunyarara kwekuti ngavasataure shoko kana kuti ngavasaparidze handizvoba zviri kutaurwa apa. Thank you. I was just summarizing brother Magadzire. Now I can see there is Tendai. Tendai, you're unmuted. I think if you have something, Tendai. Okay. Let me just give it back to brother Sachinda, proud Sachinda. You have unmuted your mic. Yeah, Rugare. Nesuo tine muono atinawo panyaya iyi. So chekutanga ndechekuti the world has never changed and it will never change. Shoko raMwari ndiro rinofana kufollowa. Tofana kuteedzera shoko raMwari kwete kuti zvatinoita kuAFC kana kuti zvatinofunga isusu kuti this is what is supposed to be done. But nyaya yatinonyanya kuclarify yekutanga ndeyekuti preaching is like you are trying to show people that this is God is good. You're supposed to come and God. So even the way you walk around, the way what you do everywhere is preaching, of which everyone can do that, even women, regardless of your gender. But now tudakuzama kuonesana kuti kana tamuchechi pane congregation iri muchechi, pane munhu ari pamberi papulpit pepe, pane vanhu vakazara. Who is supposed to be on that pulpit in terms of gender? Saka tine tsamba yatinayo iri panapa pana 1 Corinthians verse 14 musoro shoko unoti good order in worship. Tisaitambotaura zvekuti mui munonzwa sei mafeelings enyu muri kufunga sei kana kuti madzitateguru enyu aita sei. Shoko rinayo nyaya yekuti zvinofanira kuitwa sei mushoko kana vanhu vabva muchechi. Ndo zvatoda kuzama kuonesana. But before ipapa andii munoziva kuti there is hierarchy yatakuta nezvamuna Mwari. Pana Mwari poita Jesus pozoita church. Church ndio mukadzi waMwari and Jesu ari pamusoro pechurch. Hapana panozomboita kuti church inodzidzisa Jesu asi Jesu ndiye anodzidzisa church. Ndo panombozama kuonesana nematsamba aya anoti women must not teach. Ndira kuti Jesu ndiye anodzidzisa church kwete kuti church not the other way around. Pane hierarchy rimwe and hatifaniri kuzoita nezvekuti tiri kufunga kuti zvakanaka ndezvipi kana kuti zvisinonaka ndezvipi. But shoko rinotaura nezvehierarchy mukingdom kuti pana Mwari Jesu poita church pozoita idu vanhu isusu and then we have the men and the women. Murume ari pamusoro pemukadzi. Saka apa order iri kutaurwa muchechi mirai tinzwe kuti zvirunzi chine order iyoyo. Yeah, tichaverenga 26. What then shall we say, brothers and sisters, when you come together? We are talking about things that are supposed to be done in the church. When you come together, each of you has a hymn, a word of instruction, a revelation, a tongue, or an interpretation. Everything must be done so that the church may be built up. We are talking about instruction. We are talking about order in the house of God. 27 says, if anyone speaks in tongue, 2 or at the most 3 should speak, 1 at a time, and someone must interpret. If there is no interpreter, the speaker should keep quiet in the church and speak to himself and to God. 29, 2 or 3 prophets should speak, and the others should weigh carefully what is said. And if a revelation comes to someone who is sitting down, the speaker should stop.
For you can all prophesy in turn, so that everyone may be instructed and encouraged. The spirits of prophets are subject to control of prophets. For God is not God of disorder, but peace, as in all congregations of the Lord's people. Women should remain silent in the churches. They are not allowed to speak, but must be in submission. So the law says, if they want to inquire about something, they should ask their own husbands at home. For it is disgraceful for a woman to speak in the church, not kunze. And then it says, 36, did the word of God originate with you, Muvunzo? Or are you the only people it has reached? If anyone thinks that they are a prophet or otherwise gifted by the Spirit, let them acknowledge that what I am writing to you is the Lord's command. Was he speaking from his own understanding, or he was speaking from the Spirit? That is the answer there. And then it says 39. Okay. It says, therefore, brothers and sisters, be eager to prophesy and do not forbid speaking in tongues, but everything should be done in a fitting, orderly way. Saka tiri kuti isu pane tsamba inotaura kuti tiri tsamba dzakanyorwa mberi neshure. This has nothing to do with male and female. Kunze uko, you can still share the word of God, but mukereke mukadzi asi kuzosumuka achidzidzisa. Ndo zviri kutaurwa netsamba idzi. Amen kuti pane ane zvekutaura. Aiwa, tisanyeberane hama dzangu. Titaure shoko raMwari zvari kutaura sezvazviri. Not trying to fix or trying to take it the way we want it or the way we think it's supposed to be. Let's take it from the word itself and move on. Thank you, brother, brother Chirida and brother Kevi. Thank you so much. So these guys, they are saying, guys, this word, brother Kevi was actually saying, vataura point yekuti imi musabva manyanya kuda kuzviti Paul apazoti is command. This is the command from God, not from himself. Saka ngatibvei pakuti ndipo chete aitaura izvozvo. It's a command from God. Saka vari kuramba vachikuemphasize kuti no, vakadzi havabvumirwe kuti vatiche muchechi, asi kana vari kunzoko, yeah, but not muchechi. So they're actually on non-affirmative side. We'll just, I think it's gonna finish up now. The network, our Zoom gonna end up soon. So if it end up, please rejoin. And if we rejoin again, we'll be winding up. So if it's rejoin, we'll be winding up. Okay. Okay. Reganti, there is someone who's unmuted. Is this someone I can unmute Parautaura before I hand it over to Bella? Okay, let me just give it to Bella now. Bella, do you have something? Bella, Sister Bella, you can unmute. Yes. Yes, ini nakutula kutara about Timothy ari kutorwa nezvake. Uyu Timothy uyu anga ari kutorwa nezvake. Timothy pana Paulo vachitaura kuna Timothy ka aiparidzira vemukaka. Even ukazoverenga kuno kuna Corinthians, 1 Corinthians 9 kubva pa18 kusvika pa23. Anenge achitaura kuti pandaenda kumaJuzi ndainoita semijuu, pandaendawo pane vari wiki ndainoitawo sendiri wiki, asi ndichida kuedza kuwina mwoyo yavo kuti ndivahwine vagone kunamata Mwari. Saka zvimwe zvese zvekuzonzi